Tadzokera zvekare kwatiri kuita paKulliant TV channel yenyu one chivhidhivhidhi chinotaura nyaya without fear or favor. Nhasi ndadzoka ndauya kuti ndingosummarize something zvinga zvichitaurwa naMudhara Geza, at the same time ndichianalyze tichionesana ndichiisawo maonero nemafungiro angu nekuti iko zvinezvi mutambo watsvuka ropa kwazvananga zvinezvi atove ma1 chaiwo. So Mudhara Geza purpose yaita kuti auye inyaya yekuti varoda kuti hanzi handei tinopedzerana kwaMutare, ndo pane purpose hombe yavari kutaura. But nyaya iripo yaroda kunostopa point yandatanga kubata ari kutaura kuti zvoni it's high time yekuti tistope this 2030 business because varoda kuti uyu atonge Zimbabwe kusvika akuma 90 something years. Vari kutaura kuti azviite izvozvo kuti munhu atonge kusvika akuma 90 something years because Zimbabwe cannot be run by the ancestors. Ndo nyaya yaari kuramba iyoyo kuti aiwa kati ngati munhu anoda kuchemberera kana kuti kufira ipapo like zvinogara zvichitaurwa nevanhu veZANU-PF zvezvo kuti aiwa ane basa raaroda kupedzisa. Guys, hakuna chinhu chinonzi munhu ane basa raada kupedzisa because hapasi padeni pemunhu. Since iye ari kuti haasi interested nekuda kuwedzera achinzi aiwa munofana kutowedzera, ndo zvatiri kutaura sevanhu. I think zvakwanisa kumeka sense kuti achisiya hake because apapa any slight mistake zvavari kurongerana vanhu ava zvihombe, to be very honest with you. And the other issue nyaya yekuzvishavane ndo imwe yanyanya kurwadza Mudhara Geza. Ndakazvitarisa inini kuti Mudhara Geza kutaura kuti kuzvishavane weekend akatoenda nehelicopter, handiti akaenda ari presidential helicopter. Saka zvinhu izvo zvakarwadza Mudhara Geza because atotaura kuti weekend anga akatobata mafoni hanzi akabata mafoni aEmmerson. You know, it's something chekuti zviri kutovhundutsa vanhu vakawanda, to be very honest, because imwe point futi arubva atsimbiridza papa kuti aiwa because uyu weekend atotanga vatori kuita zvema-rituals and weekend is more like a first lady iko zvinezvi vatoni kamwe kakudanana kavari kutaura. That was the words of Mudhara Geza. Takatarisa apa pane zvinhu zvese zvanga ari kutaura, mapoints ake ari kutaura panapa. And the other issue yekupiwa mota kwema-chairperson aya eZANU-PF, ma-chairman, zvikanzi zviri kuitirwa kuti vatenge ma-structures. Mota idzi hanzi hadzisingopiwa vanhu nje, dziri kungopiwa kuti patengwe ma-structures. Ndo imwe nyaya iripo iri kunyanya kuchemwa stere kuti zvese izvozvo because iwo pakanzi chairman atengwa and zvese zvaribva taura kuti shame on vanhu vese ivavo vari kutengesa soul dzavo kana kuti vari kutengesa mweya yavo nekuda zvinhu. Unoziva zvekuda kupuhwa kuda zvinhu zvemahara ikokoko. It's something chekuti zviri kurambwa naMudhara Geza panapa kuti aiwaka hatingamboite skiri iroro. Imwe nyaya yanyanyisa kuti vhundutsa zvakanyanya inyaya yekuti zvoni hanzi pesa apa weekend hanzi ari kuwithdraw 4 million kuReserve Bank of Zimbabwe every day and mari iyoyo hanzi ari kuiendesa kumba kwaEmmerson. It's something chekuti yanyanya kubata vanhu pari deep nyaya iyoyo. Even myself kuti munhu anotora 4 million every day, saka nyika chinosara ine mari. Ana mutuli muri kuzochema muchiti zvinhu zvakazotiomera zvinhu zvakadai. So why are you allowing this guy to withdraw such huge amounts of money? And kana achinzi ari kutaura anzi ari kutora mari dzakadaro, this information haingowanikwa nevanhu shiri. It's something chekuti zviri kutoti like Mudhara ari kutaura zvinhu zviri kuitika within their party. Asi zvinhu zvokuti ma-accusations, zvinhu zvokuti zvinenge zvichiti because munhu weikoko Mudhara Geza munhu weZANU-PF ikoko, saka anenge achitodzwa direct information because chinhu chekuti chaakurwirwa ichi. Saka ndosaka paipe munomuzwa chiti zvigananda zvakadai zvigananda this pari kuzonzi pese pari kutengwa mota, this guy ari kungotenga akahwanda and mari yacho yaari kunzi ari kutora ma4 million iwa pakumuzoma-deliver every day nemasuitcase kudheni kwemunhu ichizoshandiswa chii mari yese iyoyo. Ende mimi ndo pamuri kuzongopaipe pamaizomboti kana mukaenda kumabhengi kamari inenge ichitorwa ichingoendeswa mosara makanzi hakuna mari, hakuna kana sendi riri kusara ipapapa. So ndo pari kuzonzi zvoni even pari kudonetwa mota dzedze dziri kudonetwa naEmmerson achishandisa weekend kunyanya idzodzi dziri kutaurwa dzekunzonzi kutengera ma-chairperson ese idzodzi zvemaprovinsi ese. Ndo pari kunzi ipapapa pane munhu ari azongoshandiswa because uyu wacho anoiwana kupi mari yekuti anoniswera achida unotenga mota izifa nebusiness rinoshamisira. Ndiri mukuona nyaya iripo. And the other issue iri kutaurwa nyaya yelife presidency yaya because pane imwe nyaya yakambotenderera pachinzi akuzvita munhu mutapa uyu ari kuramba nyaya yekunzi mutapa because panonzi nyaya yemutapa iyi vanhu vemutapa vaya vanga vari vaera moyo kwete anashumba murambwe vaya. Saka hatisi kuda kuti tinyanyonzwa nyaya idzodzo kuti zvinzi pari kunzi muri kuramba pachinzi hanzi munhu mutapa vaera aningirikeni. Ndo nyimwe nyaya yanyanyisa kurambwa naMudhara Geza kuti havasi anashumba murambwe.
iye anozozviti munhu mutapa pakuti kudii. Ndo zvimwe zvezvinhu zvavari kutadza kufarira mudhara Geza panapa. That's why aritoda kuti we are inviting everyone, hanzi munhu wese kuti timise this 2030 business. Kwamutare uko koko kuchavhurwa hombe. I'm telling you. Unoziva dzimwe nyaya dzeresolution 1 dzavo dzevakamboita last time yakaitwa kubulawayo yayinzi resolution 1 ikazodai zvikazodididididi. Izvezvi pane iyi manje yekunzi chande tinosangana kwamutare kwacho ikoko tonopedzerana. Ndo zvikutaurwa panapa namudhara Geza. Ameno kuti muri kudzionawo sei nyaya dzacho. Ini ndakakwanisa kungobata pandanzwa pandaona kuti panogononga pari very important, because just in case unogononga wajambwa napo, but ndafeel zviri something zvokuti zvinogononga zviri important kune umwe munhu kuti ada kunzwisisa kuti what exactly is going on. Saka ini ndatopedza nemi papapa kuti ndingokuzivisa munoziva kuti the nyame tizhen andinonoke ndiri fast pazvinhu zvacho kuti vanhu kana makuda kuzonzwisisa kuti politics dzadzi kumbofamba sei musazoitenga vanhu vanenge vasina kuudzwa zvinhu zvacho zvinenge zvichingoitika.